Kazwai amanzi no diwa mna mambo de so Kristo eno imarizo ya nasi mso mgovera wefiki ya chishanu yenguwa edu ya Easter. Shokoredu chizizo choktanga tino chwana chibwa mna mabasa 16 verse 1 kusuka 10. Damaredu rakanaka robwa mna Johan 15 verses 18 kusuka 21. Nyaya ya tinayo, nyaya ukuti, gati tevere inzira zinosha misa za mwea mchene, mkati mwopenye uwelu. Gati tevere inzira zinosha misa za mwea mchene, mkati mwopenye uwelu. Ama zadiwa mna mambo wede su Kristo. Uchizizo chedu chokutanga. Tinowana. Jitiko. Jikuru. Jokupari zira na marakanaka. Asi jitiko ejijiri jinoshamisa. Kwazo. Ruka unotivuza mabasa wa apostoli kuti Paulo, Silas na Timothy vakafamba nomufrigia ne Galatia vachida kuti vanoparidzira da marakanaka kunzvimbo dzoku Asia kunana Ephesus asi vakarambidzwa na mweya mutsvene. Tozonzwazve kuti vakazama kuinda kuBithynia kunzvimbo iri kuChamembe kweyatinoti yezvino Turkey. Asi mweya mutsvene wakava una kuvabvumira. Amadzadiwa. Vaida kuzama kunoparidza damarakanaka. Kunodzvara mhunzi yechitendero. Zvinhu zvatotarisira nokuonavo kuti zvinhu zvazvakanaka. Zvatotarisira kuti mweya mutsvene waifanira kuzvikomborera kuti zviitike. Asi toona mweya mutsvene wakapikisana nezvinhu zvakadai. Wakavavharira musuo. Nemhaka yemweya mutsvene wakaita zvinhu zvakadai. Chikonzero chinozoonekwa mushure. Pavakasvika kuTroas, Paul wakarota murume wekuMacedonia achimukumbira kuti uyaivo kuno mutibatsire. Mangwana acho vari vatatu ndokubva vafuma vachiinda ikoko kunoparidzira damarakanaka. Macedonia yairi kuEurope, kuChamembe kweGreece. Saka mweya mutsvene wakavhara misuo yeEfesos neBithynia kuti vagoinda kuEurope nokukasira kuti vanodzvara mhudzi dzedamba rakanaka ikoko dzigokurumidza kukura. Uku kwavaida kuinda pakutanga uku kwakazoparidzwa navaKristo vavanga vambobatsira. Vavanga vaparidzira kukuEzhia nokuBithynia uku. Pauro akazoenda kuEfesos akawana chitendero ikoko chatodzikamidzi. Amadzadiwa. Panapa pane chunhu chandinoda kuti tibatisise chatinofanira kuti tidzidze. Imbwe nhambo. Tinenge tichiita zvinhu zvakanaka tichiitira Mwari. Tova netarisiro yokuti Mwari
uchakomborera kana kubhabhatidza zvatinoita izvi. Nokuti techiti Mwari unodavo zvatinoda. Asi tozoona imwe nhambo Mwari ativharira musuo. Totanga kuvhunza kuti nemhaka yei. Ndandichiita chinhu chakanaka. Asi Mwari wondirambidza kuti chibudirire. Ndandichironga chinhu chakanaka. Mwari wondirambidza kuti ndichiite. Tobva tarwadziwa chaizvo kuti zvandandarongawo zvakanaka kuMwari wanditi ndadii. Hamadzadiwa, tofanira kuteerera Mweya Mutsvene takazvirereka. Imwe nhambo Mweya Mutsvene unotirambidza nyangwe kuita chinhu chakanaka chate takaronga, nokuti Mweya Mutsvene unenge achida kuti tiite chinhu chikuru kudarika chiya chata takaronga. Mweya Mutsvene unenge achiona kuti kwata tichida kubatsira uku hakushai kubatsirwa sokwanenge akaronga. Imwe nhambo togona kurasikirwa nebasa. Raitibatsira kuita zvinhu zvakanaka chaizvo. Toshama kuti sei Mwari unenge achida kutivhurira mumwe musuo watinozobatsira kudarika paya. Amadzadiwa, ndinomboongorora zvinoitika nyangwe mukati mouprista hwangu. Ndinomboona pamwe Mweya Mutsvene uchipikisana nezvinhu zvandee ndaronga. Asi izvo zvakanaka. Asi ndozoona kuti nokufamba kwenguva zvinhu zvakapikiswa naMweya Mutsvene zviya zvaiva nechikonzero. Pandazoiswa naMweya Mutsvene yezvino, kune basa guru kwazvo rinoda ini kudarika kwandaifunga kuti rinoda. Imwe nhambo zvinhu zvatoona sezvapikiswa naMwari, zvinhu zvine chinangwa. Unozoona kuti ndisiri apa handaigona kuita zvandiri kuita nhasi. Paya pandaifunga kuti ndiri kuita zvinhu zvikuru, zvazvichitova zvisi zvikuru, zvava zvikuru ndezvizvi. Saka nyangwe dai tikapikiswa mune zvatinenge takanangana nazvo, ngatiregei kutsutsumwa. Ngatirege Mweya Mutsvene atitungamirire kune zvaanoziva kuti izvi ndo zvakatikodzera panguva iyoyo. Zvino zvakafanana nezviri mudama rakanaka ranhasi. Tikatarisa chapter 15 yaJohani yatanga tiri kuverenga vhiki rino rose. Inotisvitsa kumagumo kunotishamisa. Yesu wakatanga achipa mufananidzo womuvaini namatavi, achitivimbisa kuti tikagara maari iye achigara matiri tichabereka michero. Yesu akaenda mberi nokutiudza kuti unotida zvikuru, achiti sokudiwa kwanoitwa naBaba iye unotidavo uye wakatida. Saka ndokubva ati tirarame murudo rwake tichichengeta mitemo,
zvikuru mutemo worudo wokuzvipira sokwaiye. Akatiudza zvakare kuti wakatizivisa zvose zvakaudzwa naBaba. Akati tiri shamwari dzake nokuti wakatizivisa zvose izvi. Wakatisarudza satina kumusarudza. Akatisarudzira kuti tibereke muchero. Ndokubva atiudzazve kuti zvose zvatinokumbira kuna Baba muzita rake uchazviita. Ndokubvazve atiudza kuti watiudza izvi kuti rufaro rwedu ruvevo rufaro rwake. Vye rufaro rwedu rudzadzikiswe. Taudzwa mashoko akanaka kudai, nhasi tinoshamiswa nezvaanotaura. Otiudza iye mambo Yesu kuti isu tichavengwa napasi nokushushwa sokushushwa kwakaitwa iye nokwayo ndokushushwa kwatichaitwa. Zvinoshamisa izvi. Mambo Yesu vakagara vatiudza kuti tichatambura. Asi vanotidzidzisa kuti nyangwe tikatambura, nyangwe tikapikiswa, ngatirege kukangamwa kuti tiri matavi womuvaini. Iye unogara matiri, isu tichigara maari. Uye unongoramba achitida, uye tinongova shamwari dzake, tinogara murudo rwake. Zvino isu tinozofunga mamwe mafungiro, topesana nezvinangwa zvaMwari. Kana tichiita mabasa aMwari togona kufunga kuti zvose zvichatifambira. Asi tokangamwa kuti mwenambo Mwari unobvuma kuti titambure isu tichiita mabasa iwawo aMwari. Mwari unenge achiziva kuti tikatambura tichaburisa michero inodarika vasingatamburi. Saka tofanira kuramba takazvipira. Kutambura ikoko inzira yaMweya Mutsvene yokutivandudza. Saka pose patinotambura, patinotambudzwa, patinoona zvinhu zvisingafambi, patinoona tichishushwa, tichitambudzirwa chokwadi, ngatingova vanhu vanovhurika kuMweya Mutsvene. Tizvise muMweya Mutsvene, tizive kuti Mweya Mutsvene ane chinangwa nesu. Kutambura ikoko kuchaburisa zvibereko zvikuru, zvibereko zvinokunda kusatambura. Saka madzadiwa, ngativhurikei kuMweya Mutsvene atitungamirire kuchinangwa chake chokuti tibudirire kuparidzira umambo hwake tino rufaro rwaivo Mwari Baba. Vakudzove Baba nomwanakomana naMweya Musandi, sezvakanga zviri pakutanga nazvinakare kwose nemisisingaperi. Amen.